Pano paita nyaya inogona kutadza kugadzirisika mushe right. Gedza ndati ndimbobudikira panapa pachannel ine yenyaya version kuitira kuti kana dzanyaya dzenyaya tinonge takubatsirana pakupakura tichionesana zvinhu zviri kuitika. There is this video riri kutenderera riri kucirculata zvakanyanya raProfet Emmanuel Makandiwa riri kuzotaurwa nevanhu pachinzi irespond yaitopindurwa pane matricks kana kuti pane kuedzwa nekushungurudzwa kana kuti nematambudziko ari kusangana naProfet Walter Magaya. But pane nyaya yevideo iri tisati tanyanya kuritsanangura kuri elaborata ameno zvese ndoda kuti mumboriteerera mundiudzawo kuti muri kurionawo sei imimi zvamuri kufunga tozotsanangurirana takagarisana pasi tichiudzana zvazvinoreva zviri kutaurwa panapa izvi. Isusu men of God tinotama nebrain dzenyu tinongoya panapa tikuacta kunge tiri kurwiswa dziri nyaya dzangu zvangu. Especially us as men of God, we can come and play with your brains. Tozati mese madenyi ngaya ana mahelmeta ndodotatapurana nenyaya dzanguko. I go and I provoke my own issues away. Dzakuda kuputika ndoya panapa. And then when it's about to explode, I come here. Please pray for me, cover me in your prayers. My enemies are rising against me. But rutokana nema scripture ipapa. And I even throw scriptures in there. Imoche mayo baba wadori kurwiswa hakuna baba wari kurwiswa tsotsira. No persecution. It's a crook. Chekutanga chendatanga kudzidza pane this video ndechekuti prophet munhuwo prophet achisi chimwe chinhu zvinongotaurwa like imimi zvamunenge muchidzwa muzonzi baba vari kurwiswa vari kuita sei. But chechi2 chandoda kuti vanhu munyatsonzwisisa ndechekuti this video was recorded something like 11 weeks or 12 weeks ago if I'm not mistaken, kana ndisiri kukanganisa pane madays apkura kuti ratone 3 months ratoitwa of which Prophet Walter Magaya vari mu 6-7 days papapa pamazuva avo vachangosungwa vachangobva kupinda nyaya yavo ichiri fresh. But prophetically kune zvimwe zvinhu zvekuti vakomana kana vachiona pamweya zveshuwa zvimwe zvacho zvechokwadi vanogona kugara vaiyambira vakuonesai vanhu. Pane vanhu ava ndakavatarisa Prophet Emmanuel Makandiwa naProfet Walter Magaya. These guys ava marivals, havasi vanhu vekuti machurches avo anotorana achitonzi vanenge vachiclika vachilinga. No, vanhu vese vemazichechi mahombe ava marivals. Umwe anenge achitiwo isusu tiri kuzovaka zichechi redu zihombe uye achiti isusu chechi yedu yemanje ichero makati mavaka zihombe isusu yedu yakanaka kupfura yenyu. Mobva ati aiwa isusu kwedu takagadzira ground redu uye achiti aiwa izvi zvekugadzira ground hazvina kana nebasa rese isusu tinoendawo kuLife Haven but aiwa tine Yada Hotel. It's like ndo zvavanenge vachingoita vanhu vacho uye tine chakati chedu chakati chapapa vedu chakati chedu kuzosvika vanhu vakutorwira maassets emaprofits avo kuti zvimwe vanozoti isusu kwedu kune Dolphin House yekuti vazhinji hakuna kana 1 anenge akambobudikirwa achingori just a normal munhu anongoti ndakaendawo sezvinoitwa kudzimba dzevamwe mapasta akakuti kumba kwapasta wedu ndakaenda ndakazosvika kumba kwapasta wedu zvakadedede. Vamwe havatomborina kana access yekuti vange vachienda ikoko. Zvinhu zvakabvira kudhara zvichingoitika. But panyaya yekusungwa kwaProfet Walter Magaya iyi manje zvinhu zvakangosanganikwa nazvo. Magaya munhu wekuti mukomana in terms of pakutsvaga mari like life yemuZimbabwe zvaitori inotoda vanhu vanongwavha kungosaka Prophet Magaya is that guy wekuti haakwanise kusiya opportunity iripo kozi kuzonotsvaga mabasa kunonetsa kana kuti uzotoda uzomira unotsvaga ningiriki Sunday inenge tori day rehaso like pane zvinhu zvakawanda. If you go to his church uchaona kuti patone zvinhu zvakawanda vanhu vanenge vachitoitawo even mabusinesses vanenge vachitobenefitawo from chaunga ichocho. Ndosoka mukazoona kuti kwakakutengeswa maapples nemari ichiri inongonzi alright it's okay ndandiri kuhodha maapple but I think aya maapple kana kuti anogona unorima I don't know zvavanokwanisa kumaita obva vaonzi anointing apples inotanga ichita $5 rokwira apple reya $10 kozoyawo vamwe vane manyemwe manyawu ekuda kuonerwa kuti ndiri kuda kudya kana box rese remaapple ndiri 1. That's what they believe. Vanhu vanoenda kuchechi ikoko but pane zvinhu zvataurwa naProfet Makandiwa kuti ndenge ndichinyatsoona hangu kuti madenya haana chinwa musoro esei hapana hadzinyatsokakata. But rekedza timboona kuti mamwe maZimbabweans vari kuti kudii nenyaya iyoyi because kuna vamwe vanhu vanogara vari mucomment section zvekurevesa chaizvo. It's very important kuti vanhu vavo tisanyanye kuvaignore because I don't know. Right, let's not forget that of desperation even fool might desire you, meaning nowadays people are sick, hungry, jobless, despair and desperate for marriage and success. So when someone come to them with false hope, they will even worship them. We don't have to laugh at them
but sympathize with them. Anditi muri kuzviona yo inyaya yechokwadi. Zimbabwe yakagara yarohwa nechinhu chinonzi nhamo kudhara. Zimbabwe yakagara yatondiriwa nenyaya yekuti amene vanhu vaitoudzwa kuti unorohwa nemadzikirira, varoyi vari kukutera, varoyi vari kukuita sei zizi chichi. If you go kustates ukataura kuti hey ninga nenyoka apa, unoona kuzoti nyoka snake is a pet. Hapana chinoshamisira kunzi munhu ane nyoka, munhu ane zizi. Come on now, zizi unzi munhu ane zizi kuita sei? Ungatoya musando ukatoparidzira nenyaya dzemazizi idzodzo, unotoudzwa kunzi iyo shamariwe ipeti zvingori zvipuka izvi zvekuti hapana yakanyanya kuti ingatoswera ichitoningina. Ende kuna vamwe vanhu vekutoti havatodi kuna zvinzwa nyaya yacho kuti ungoda kuswera uchinzi uda kunamatira kuti zvinhu zvako zvikufambire. No, hazvifambe, hazvibude mushe. But rekedza timboona pane mumwe ari kubudisa comment ari panapa ari kuti ukanyatsoziva chokwadi chekuti papa havasi Mwari unobatsirika zvekuti that is why I prefer my old churches ana Methodist. Takangokura tichiziva kuti kune mufundisi ende vaiparidza chokwadi ende vanhu vachikomborerwa. Zvana papa izvi ratove drama chairo. Vari kuedza kuda kuita magician but zviri kuramba. Unotoona ana papa vacho vaine mabodyguards oshaya kuziva kuti kutenda kuna Mwari kwacho kuripi. Vakutoda mbiri kudarika Jesu mwanakomana waMwari wacho. Right, on the issue of my bodyguards, let's be very honest, because pane zvimwe zvinhu zvokuti vanhu vanokwanisa kutadza kuunderstand. Inini ndine zvinhu zvandaka understand. Vakomana vaya vanobvura mucheno chaiwo ukatarisa zvinhu zvaanenge akatopfeka. Even iye pachake netype yemari anayo anogona kutoya akakidnapwa. Hapana chinoshamisira, vanomutora. Prophet ningi naendi matsotsi arotodhimanda kana kuti 2 million. Zvokwanisa kuitika izvozvo. And the other thing, munhu achinge aita chechi yakakura seyeye kuti paitwa mabodyguard hapana chakamboshata. Why? Anotadza kupinda paipe vanhu vangoita zvese vakumumhanyira. Saka kungoitsawo something zvinongomaintaina order. But handisi kutaura on behalf of ana papa, ndiri kungotaura my understanding panyaya dzemabodyguards kuti vakomana vaya chekutanga mukatoziva kuti mamillionaires haangofambi zvekungofamba zvekuningira. Tarisai mamillionaires, kuna vanhu vese vanoziva vanhu nemari, anotofamba ane timu yake anenge achitofamba nayo so that paari hapasvikwe hapamirwe. Ndo setup yacho mamirire yakatongoita. But I don't know, it's up to you, but to me it doesn't make sense kuti tizotanga kuti saka ndosaka ana papa vachita mabodyguard kutenda kwacho kuri papi. Pakayepa. Right, umwe ari kuti svinurai vakomana mukaona mano akuonawo danda riri muziso rawale. Manhanga matete. A patient prescribing another patient. Dzokerai kuRoma Methodist SDA kwamakabva vakomana. Kwana papa hakuna chiriko uku. Pakashata. But pane chinhu chandinonyatsonzwisisa hangu pane nyaya dzemachechi. Anyway, handingachadoramba ndichingodzika chingotaura dzingoriwo nyaya dzine dzingoringana. Chandaka understanda panyaya dzemachechi aya ndechekuti chechi munhu ari kupinda kwapapa aona kana chinhu hwani chonomuconvince. Ane mamwe matestimony anenge anawo ekuti even iwo ukada kutambira padhuze naye uchitaura zvetestimony iye achitaurawo yake testimony uchitaura yako unenge uri kumashure. Hauna chaunokwanisa kumuudza testimony unokwanisa kumutaurira akaona unge uri kutaura zvine musoro. Andingokudza kuti ayo wakadhakwa iwo ndiwo unoziva chiko iwo. Makarasika unotanga kutodzwa kurasika kwese wada kutomudzora iwo because chechi yese, chitendero chese, religion yese, whatever zvese makada kutaura zvine matestimony azvo. Kana makaenda kune dzimwe nyika muchatoona kuti kuna vamwe vanhu vanotonamata shiri dzedze dzinotobhururuka, ndo dzavanenge vachitobhilivha madziri vachitowana matestimony. Ndo zvazvitongori. Umwe anotonamatawo zvakasiyana-siyana. Nyaya yekutoshorerana machechi ikai toona kutoiswerera mukatoti ningi chechi yakadai yakarasika, chechi yakadai yakadidididi. Munenge muchiona hati vanhu vanenge vachienda kwavachidonha. Handimukuona vamwe zvekuzoporesana handizoziva, but vamwe vanotosumuka vachiti ndakaenda ikoko ndichirwara ndikanamatirwa ndakapora. Saka it's like, to me it doesn't make sense kuti titange kuda kunyanya kuda kudhipisa state kana kushora. But without wasting much of your time, I think rega timbogumira panapa nenyaya iyi. Tisiye imimi muri mucomment section vanhu vese kuti munoionawo sei, tiexplainerei, tinzwisisewo, because manzwisisiro anosiyana. Inini ndinenge ndine understanding yangu pazvinhu, but andakuya panapa kuti titangane nevakomana ivava. Ndangoya tingotaurawo kuti imwe chechi yakuona danda riri muziso merimwe chechi, but zvinhu izvi zvakaonekwa pamweya